kunamata kuna kubvira kwakachipa kana kwakareruka sezvatingafunga. Ukuthandaza kulula njengoba singakucabanga. Saka Paulo etasanga taura pana Efeso 6:10. Upaulo etaso wakhuluma kwabaseEfeso 6:10. Achitaura nhaurwa yenhumbi dzomukristu dzokurwa nadzo. Ekhuluma ngempahla zomkristu zokulwa nazo. Kuroti musoro shoko yonongotiradza bedzi kuti kunamata kurwa. Ubonisa ukubana ukuthandaza ikulwa. Zvikanzi asi hatirwi nenyama neroho. Asilwi lenyama legazi. Asi nemoya yakaipa. Kepha imoya emibi. Inogara nechepakati penyu. Ehlala emoyeni. Navabati vane simba. Navaphathi abanamandla. Bafika edo. Amen. Adzika bazazana noti namatai Mwari zokumunamata zviya. Ma uyaqhubekela phambili esithi thandazana uNkulunkulu ukumthandaza okunamandla. Muchimunamata mumweya. Limthandaza lisemoyeni. Uya kuti mundikumbirirewo. Lingicelele. Kuti neniwo ndiparidze ivhangeri ndisingatyi. Ukuba ngishumayelele ivangeli nyingayesabi. Maafrika edu. Amen. Jesu avakuenda. uJesu esehamba. Anoti ndakwenda sikuchenjerere mbavha